Makoma. Makagara kumota zinebera kwa float. Abazoda pizza mara bandauda mara. Mari dzagara dzinongobuda mari ngaifamba chaiwa zvemari hazvimise basa ndapedza draft tendauda mari mudhara tachawirirana mari yenyu tikupai but nguva mudhara manonoka kuuya ngaifamba mari pane umwe rori yatida kuva apa mudhara aiwa vakomana mari yenyu iripo apo muri kuti mapedza basa risati rapera pesa ngaifamba mari ndokupaisei mari yenyu musati mapedza kuflo ngaimbofamba mudhara ngaichimbonzai hafu afiri kuita sewa afu mudhara ngaimbofamba mota ndaiburuka komana ngaiburuka komana mari yenyu iripo mari yenyu yese iripo saka basa ngarirove takaenda inguva yechristmas imwe inoda kutopinda pabhega itai mari yenyu iripo ndati mari yenyu tikupai saka chichiri kunetsa aiwa sotai ndakatomira izvozvi masipati tipanopfuurira kuenda mberi mudhara asabhandera chairman komana indebherezi unowana ema unosungiwa mudhara inondisunga kuti ndaita sei kuita zvazonyanyisa aiwa zvazonyanyisa kuti sei chairman uri kunzva kufara ndokuti murume kuda chirepu kuita unge chakaprasitiwa kutamba kumba hariyai wende mwidza nemvura here ndotaka kuti ndondoka ndebvisi macho apa kumwidzana mvura apa hei saka mira ndokuti unoziva ndebvu dziri padhimandi padhimandi pei dziri padhimandi mutsatsa wakadai uda kuti kudzemwa nyaya yakaitika ndapinda mukombi ndasvika kombi yazara ndava ndagariswa pakadomo ndova ndanyatsogara kukadoma unoziva akadoma kaifacebook unonga ukatarisana nevanhu vese unga uri kukadoma chaiko kurimuka noti ukadoma ndinoreva kadoma yemukombi yekuti wapinda kombi yazara iwo ndounonga wakuita kunge mufundisi wogara ukatarisa vanhu vese kusvika kugara kudai vamwe vambuya vanga vari kubacksit sikazi shumu dzandinadzo nemurume ane ndebvu aikona kutaura iri seko horiti koichi ndechipi chiyakamira pe ndechamudhara kai ndokuti varume ka ndoshomashangu dzatitaura zvokuti varume ndiso varume acho adenyowa adenyowa uritaudza kuti ichi ndechaitawo chinefamba mugwagwa matiosinoya taurira pasi achimisa seberanzi ipapo machinzwa ipapo sheva chataya mweya chikasvika pane gonyanzira aiwa hatsi dzetaya mweya dzetaya mweya dzinedzi zvikondo ndo zvinotaya mweya iyi ndigarimota imota yemhando yepamusorosoro asi kuti asivataudzabiya kokuti mugwagwa mukoko zvikwangwani zvira asi madecoration ndakaona chimwe chakanyowa unzi 8 kilometers sharp games ahead ndikukona kurika pe reduce speed ndakabatateziya zvamwe ndinekachachi especially nguva ine holiday inoi chairman vanhu vari kufa murodi please musaovertake pane makona kudai hapade kuovertake kana pamakadai pakadai hausi kuona kuti kuri kuye munhu ada kupinda ada kuita nebva yagomora nei unoziva panapa ini kutomhanya auna kadikidiki abhotoro kachivharo cheredhara waida kupunzana vanhu aiwa ndinoda kundengera anzi kaneda pamunhu waida kupunzana vanhu ari punzana vanhu iyo siyana nayo wezirene chairman hako siyana navo upunzana vanhu shuwa na vanhu taja inzwa mina kundaidza kundaendai enda